tochienda manje. Wana tapano manje takusvika pabus stop. Asi waona enda kupa mari handitika. Handiti vanhu vanosvika yepu. Mari. Inotokwana mazepe ndo mari dzemagrade 7 dziya. Ndasara ndisina ini. Ndipire mari yamatenga. Bana vanhu vanomirirwa mabhasi bana. Mari yemauri maiwane. Mari yei. Yona izvo handisina. Kimira ipapo ndo panomirirwa mabhasi. Ya, toita manje. Kana tavanhu vapinda mubhazi yakanakisa. Yakanaka ndiyo chaiyo. Mask ivana kupfekwa zvakanaka handika. Ivhare muromo nemhino. Handika. Hazvo isu hatingasviki tisina mabhachi tese. Saka takapfeka bhachi. Sekuru nemuzukuru zvamupfeke iri special. Asi ichita kudai chenjererwoko. Parisire nhaka iri ndere pakaroorwa ikira. Navakwe ndo vakaroorwa iro riri. Yanditoona manje. Ona chi? Saka ndati ndati mask wani une nharo wewe. Mask ngaiti chi? Mbamba. Sezvo good. Ungapiwa zvigwere nevanhu. Kaisa bhazi nyatsosunga reka nyatsosunga. Ndofunga mask. Good. Handika ndopfekawo yangu kure. Ndati mbamba. Atoiti mbamba. Asa ndikati chiyeti zvingati. Sakanakisa futi. Ndipfeka nechibhuti. Zanda vachirongedza mupi. Ndozondo joni. Joni. Manje teta tiya. Ndisina na usarora mazi. Usatla bode bhaja una bhaji rakapfeka risi bhaji. Yo inanzima bhazi acho kuzonetsa man. Unokugona kuishandisa. Ndo special. Mama ndipanyira ndigonishandisa. Special. Waibata zvakanaka wotozondidzosera. Iyi ndiye ngotinoona vanhu kuti vanhu vangonoona kuti unayo futi handiti. Ndosara ndisina. Network ndiyo inogonetsa. Yangu yabata nyangwe ndiri pasi pemvura. Iye ndoda mugomo. Mugomo ndibata iri pasi pemvura. Bhazi racho kune rinokai nhasi ko. Hamuziti mabhazi anocherwa sei? Mboterera. Rotendera. Kune rimwe reta zero iro ramira. Ramba uchiterera. Mwari uyu kuno zva. Asi zuro rakatinhira. Rinenge handizivi kuti riri ndezvi. Izvi hauzozvigone manje reka ndibonzwa ine. Ya kilomita 2 chaiyo. Kilomita 2. Harotosvika. Harare ndouya ndichakuziva. Mukuzire pizvi. Ndokwani mukuzina. Ndokwenyu? Hamuna mari here muhomwe. Varimo. Nikuda kwaiguma pagonga kapukuta kudai. Chipukuta hana kuizwa shumba akaitwa shumba vanhu. Pia pakati pamapagwa vaitanza akaitwa kunoitwa mishonga. Navidowe. Mamwe wacho ndinozimaisa ari mashashani. Mashashani akapedza kumarya karesa. Kuti zvese. Apana, adrume red. Adrume. Ayo mzukuru adrume red. Adrume zazero. Kwa ndo zonga nani? Ngore. Ndinozingana ine. Ruma. Ruma. Jesus. How's the Niko. Wakati kuja sei. Yapano naiwe. Agana. Iwe. Wakati sei naiwe. Karabo kwa matata njei. Matata njei. Matata njei na msekuru. Ayo makarikulam zai. Makarikulam Karikulam. Driver bamzuku. Driver ngaenda kule. Kukuja karikulam yakadai. Pane zvakangozoitika hazo zvidoko. Wakati naiwe. Msato. Wakati iwe. Ndakawa. Ukakwenda kuchipatara newe. Pakambonya kuere. Sekuru pandakatara nemizuro amuna kutaura kuti hapana mbokwara wakabaiwa nemunzwere makadi kundiudza kuti mwana wakavhunga woko haruna kuvhunga ko kumeso wakaita sei
Ka problem kadiki. Wakaenda kuchipatara here ndio mvunzo wangu makaisa Mungu chipatara. Hazidi chipatara makaisa mungu ndekera kudai. Kusa matenda kudai. No wazari mzuri. Baro wazarini ura kutengo wazari bwana wazari kuna. Yatika baro yatika. Saka magoso uya sei nasi moya sei. Angoti timbo uya. Asima nende kutumira zondo ya mashasa kuchuye kuno. Musinderera ne mauti yokira. Angoti timbo uya. Angoti timbo uya. Wakadini kokuno. Ndo sandisingandisha chisana ngati ndakasira imi mwana kuti mwana agare zvakanaka nemwana uya akadai mabanga. Akagara zvakanakisa. Shuwa kunotema huni dzose mugomo muya kuti kuse mwana ere kudai. Ona zvino zipane roko rwacho. Wakakona kuenda naye kuchipatara kuti. Unoona sei zvakazoitika paroko rwake. Roko rwake. Ani munoona roko rwemunhu zvakaita. Iwe ukaenda kukiriniki rewe. Ani munoona unoona roko rwemunhu zvakaita roko rwemunhu. Ani munoona zvakaita roko rwemunhu kudai so. Rwake rwakadazongoti ajirika kubata rwangonoti rwangota mabhonzo akaita sekupesana mabhonzo asi wakati ari pedyo pamwe asi akaita sekupesana mbichana saka wapesana ndo baba imi ndio kukadzira saka ndizvo ndakazoita manje vanonzi ndaita building ande ndinoona building andaita kukorea ndakabva ndoti inini zvadaiti sobuilding zvezve ndandabuilda ruoko ruya rwakazobuilding rwakatonaka izvo mukatoresa rwakatonaka asi irwo ruoko rwacho mukadanyatsorucherechedzaka rwakazongonoti chii mbichana saka paziso munoona zvakaita ziswerike haruna kuza rwakamboita saina ndakazoita manje ndakabva ndangomuti chii ya otherwise mwana ndotoenda naye kuchipatara nhasi ndinoenda naye kuchipatara nhasi ndipei ifoni yenyu ndifonere vana mai foni yani yenyu ndakakufonera na mai ndivabvunza kuti chakaitika right foni yangu gore nemoto inogore nemari here moto zine mari pamwe chete here moto chimo asi mari ndo inenge yatipere mari inogopera sei inogopera pandakakufonera izuro paya chindipa zvako yako iwe ndifuye uyu yake achivira zvindotsauri yake yaita sekukanganikwa tauri uyu pata tichibuda tichibuda tichivakumba nhasi uyu akatondipa foni yakati sekuri ndisirewo pachaji anditi munoona vai inopaka nditi ndisire pachaji indoandaisa pachaji wakaichaja nyandi munongo ichaja neinveta ere neinveta anditika isipatata kubuda machaso kuda tichimanyamanya asogwadzakani ichireka kunyanya kubata patazobuda tichimanyamanya paya foni yangu yobva yasara asi ni panongodzokera mandaisa mabhazi yoyo haya oda kuisa foni yemwana wangu pabhazi iripo asi mamuna kukamwa chenyichi no inonzi zvatakuita ini naye anosana kushandisa imi sekuda kuvhunza mwana unogozo yakapfeka hembe dzakaita sedzidzisei hembe idzi munoona sutu ikai ndo iya yepamakaroorwa handiti kamunoona mai ndikati hanzvadzi yangu chi iri nondirangarira nhasi saka ndakati hati munona iri harisi gavi ini inoziva vamwana sunga negavi asi iyi tambo handi munona tambo ikai tambo iyi zvatakaita manje patakaenda kupi tisati tatasumuka takapiwa tambo iyi asi tambo iyi ndododi hati muna musungiro yakaita ndo yakasunga musha hati muna yakatotokwa yakanyatsosimba nekuti zvinonzi kune zviri kunetsa musha mwe saka sanganzi musha wenyu unoda kusungwa netambo saka uyu ndi akabata musha andimona ndo akabata musha muzukuru wangu handiti munoona manje akabata musha saka no zvinhu zvenyu koko harakazoti pane zvoda kunetsa saka chi tambo yatobviswi saka isu pese pari tambo iyi ngaive ngeripo saka iye mugrade 6 ndio akabata musha iyo tambo iyoyi akadi kusungwa no inini zvakanzi no iwa munhu mukuru asi kuti panoda chi panoda mudoko kuti chi musha udi unyatsokusungwa saka chi takabva tapiwa tambo iyi kusvika rini akasunga tambo iyoyo tambo iyi acharamba akatoisunga haidi kutobviswa ko maslippers unogokukwira bhazi sei akapfeka maslippers right chazoitika panyeni nawo yemaslippers ndechekuti kumusha kwakuchinaya madhaka saka imi tambo hembe dzake zvazoitika ndezvekuti hembe dzake hembe dziripi mafoni mokangamwa saka hembe dzemwana wangu dziripi makati dzidze maroro oya nematanda koshangu dziripi hembe zvazoitika ndezvekuti hembe dzake uyu Diamond ndandakadziwacha ino handi munozvati mvura panekuti mvura iri kunaya pandakafunda pachiti mvura iri kunaya ndetobva kupi ndetobva kunodziwacha hembe dzake inyaya ichi mvura iri kunaya ndakatoshandisa mvura yanga yatonaya futi yakatonaya musi wacho watadi saka tatowacha hembe dzake hasina kuzooma asi dzangu dzakagara dzakawatwa handiti
saka zvandakazoita manje saka mari makarongedza dzenyu chete asi dzemwana wangu ndodzakakuoma no pane dzangu dzandokwana iri mukatarisa bhachi handisi kukutinzwisisai ndida kuti handisi kucheka sei zvakadazvishawa zvo zvemwana wangu kune munhu uchaguma wakuno handisi kurandisa kune munhu uchaguma wakushokizvemwana ndombozvidai zviripi munogoendesa zvemwana wenyu chete zvenyu zvoga sei aiwa problem diki anomboti ngatizirongedze dziri nyoro kudii zvese sei muri kutaura mabhikozi uyezve kuuya pamaita pano indandati zvoni ndinichauya kuzokutora ikokoko sei mangoeka masvika nhasi wadzokera izvozvi nenyaya dzokunetsa kufamba kuri kuitika ndakuti no vanozozai kuti sezvo yakatiita surprise paikauya papa itomboirowo nesurprise toirwa nyaya dzokurwa nesurprise iwe simukati inogadzirisa uyekere simukati nekunogadzirisa aiwazvo ndakuti ndine nekuchipatara moda kuti agarakachipatara ndakatochita zvazvo hakuna ndozogona pamari yamakandipa iya chinzwa izvi mari yamakasenda iya pane imwe yandamupa ndikati no iwozva uchiitaka sana ubata mari yanda kubatira pabhazi ya mari yatamupa iyoyo pane zvainoti zvinogona kutosana kubata inonzi zvemunomba chaiyo otodi musanetseka nyaya dzemuriwo mari iyoyo ichatishandi ndakupa yakawanda ndamba mari yakawanda uya nenyaya kunetsawo nyaya dzemari simuka ndimugese kuti hazvingaka kudai watova nezvingaka iwe simukazimba matatu manandaunoenda kuchipatara neni simuka chisimuka asi ndakamuchengeta hamuna kuchengeta munochengeta munhu uchiuya kadai here famba uindewe ino kuno harare kune nhamo